Sina kuda mundu wa buya Inega na damari kajet Sina bondi peya mangwana Sina bondi tambuza wa mangwana. Amuri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita tiri mumusha weChegutu. Muchegutu padare raChifingezi. Apowo pane mudzimai akabatsirana nechikomba kurova murume wake. Tonga itinzwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Regai tikupe nyaya iyi zvizere. Inini chare wasamira. Inini chare wasamira. Ndauyo mudarira mambongezi. Ndauyo mudarira mambongezi. Ndakamangarira Elizabeth Sakala naIvans Musiwa. Ndakamangarira Elizabeth Sakala naIvans Musiwa. Nenhau yavari kuita mupamango. Nenhau yavari kuita mupamango. Chataura chokwadi choga. Chataura chokwadi. Ndikataura makuhwa dare nosunga nemhaka. Ndikataura makuhwa dare nosunga nemhaka. Ini Elizabeth Sakala. Ndauya mudarira mambongezi. Kuzopindura zvandiri kumangarirwa naSamuel Charehwa. Ndichataura chokwadi choga. Ndikataura makuhwa dare rinondisunga. Ini Ivans Musiwa. Ndauya mudarira mambongezi. Ndichizopindura zvandiri kumangarirwa naCharehwa Samuel. Ndichataura chokwadi choga. Ndikataura makuhwa dare rinondisunga nemhosva. Right, vaCharehwa ndimauya kudare neupenyu. Tsanangurirai dare kuti chii chaita kuti mumuye kuzopinda mudare rimwe nhasi. Pamusoro imama wakanga uri musi wa6 April 2021. 6 April 2021. Ndakadzoka mumba mangu ndokandaona Ivans nemudzimai wangu vakagara mumba. Ndobva ndavabvunza vaviri ava kuti ko iwewo wazouya mumba mangu mushure mekunge ndakuudza ndofunga kanokwana kaviri katatu kuti handisuda kukuona mumba mangu. Imi nefoni yenyu out. Alright. Mushure mekunge ndamuudza kuti handisuda kumuona mumba mangu ndofunga kanokwana katatu. Uyezve ndikaudza mudzimai wangu kuti munhu handisuda kumuona iwe usati nditambe nemunhu mumba mangu vese vari vaviri ndakavaudza. Saka mushure mekumubvunza kuti ko zvandakataura ko uri kutsvagei mumba mangu, zvikanzi muri kundidzinga munomba nenyaya yei. Ndikati munomba mangu haundiudze zvokuita nemba yangu iwewe. Ndopa akaramba akagara pasofa. Ndobva ndati chisumuka woita sei ubude, ndobva aramba akagara. Saka inini ndakaroendawo padhoo pangu ndobva ndatora simbi yanga iripo ndichida kumurova. Ndopakasimuka mai ava ndokundibata ndokundidonzera pasi ndobva ndawira pasofa. Iyewo ndobva auya achirwisa inini ndobva ndaita sei ndobva andikurira ndobva vandirwisa vari vaviri ndokuzobuda kwavakaita mumba. Vachipedza kudaro ini ndakamhangara kupolisi. Ndakabva ndafona polisi zvikanzi vanhu ava
uchiuya nawo mangwana. Ndichipedza kufona kudaro, uyu mudzimai wangu akafonera Evans zvikanzi tatomangarirwa kupolisi, saka tichaona zvatinoita. Uyu ndobva asimudza foni yake ndokutanga kufona pafoni pangu, akati handisungwe nemapurisa inini, handisungwe nembautu, achitaura neni pafoni pangu. Ndobva abuda, ndobva vaenda. Uyu paakasara mukomana waye abuda mumbawo, ndakamuti teera munhu wako waungaonani unaya, ndingagare nemunhu anondirwisa muno mumba mangu nemunhu. Ndobva atiza uyu nefoni, ndakuda kutora foni yacho. Ndobva atiza, ndobva abuda mumba mangu. Adaro ndakasara, ndobva ndaloka madhoo angu, ndobva ndavhara. Iye ndobva abuda, ndobva aenda paakanorara. Ina handikuzive kuti akanorara kupi. Ndokuzodzoka mangwana kuseni, ndokubva angosvika ndokugeza kumeso. Akangosvika ndavhurawo dhoo ndokugeza kumeso, ndobva asumuka, ndobva andiudza kuti unofunga kuti wakangwara. Indakangwara kupfuura iweyo. Anga akachinja hembe, handiziva kuti hembe idzodzo akadziwana kupi. Ndobva tora rod, ndobva aenda achinanga nekumba kwemukomana wangu. Aenda ikoko, ndakazosara ndoteera ndichitsvaga kuti munhu afamba sei. Ndobva ndasvika pane dzimwe dzimba zvikanzi tavaona vachifamba nerod vachiita sei, vachingoenda naikoko kunove ndo kumba kwemukomana yeyu. Indadaro ndakati uyu chirega ndiita sei, ndifonere sisi vacho. Sisi vacho ndandavafonera manheri wayo. Sisi vacho vakazouya the following day. Ndobva ndavaonesa nyaya. Mupurisa ndandafonera akabva anditi chiuyai kuno kuti nzwe nyaya, ndisingazivi kuti mudzimai wangu anga atoenda kudhara, atungamira kupolisi, aperekedzwa nemukomana uyu kuenda kupolisi. Asvika kupolisi ikoko, akasvikoudzwa nemupurisa zvikanzi ko iwe unombozouya sei, hausiri wamhangaresi, takafonerwa nemisicharerwa kuti pane nyaya pano. Saka iwo chivamirira kusvika vaita sei, vauya tozonzwa nyaya yacho yakafamba sei. Tasvika ikoko vakaoneswa nemupurisa kuti vanga vane mhosva yekundirwisa kwavanga vaita mumba mangu. Ndobva vanzi takuvavhurira dhoketi. Saka vese vakakumbirira regere vari vaviri, baba vanga vari pomukomana wavo. Ndobva vakumbirira regere kuti aiwa tiregererei. Chimwe chakaita kuti ndivaregerere ipapo ndechekuti vana vangu chaivo vanga vanditi baba hamungarambe hamungasungisa amai, saka chiregai kudaro, nokuti mupurisa angati kuti ndiri kuvavharira Easter yese ndovavharira vozoenda kukoti after Easter. Ndo pandakazodzora mwoyo wangu, ndobva ndaita sei, ndava varega kusungwa. Asi dhoketi rangati vakangozopuwa warned and cautioned document, vaoneswa kuti vanga vane mhosva yavakabvuma pamberi pemupurisa vachitonzi vakunyorerwa dhoketi vaviri ava. Vadaro takadzoka kumba isusu. Mangwana acho iyeyu mudzimai wangu nasisi vake ndakangoona mheno zvavakarangana ipapo, ndikaona vakukokorodza vanhu. Akaenda kunotora shamwari yake panext. Ndobva vati kwanzi toda kugara pasi titaure nyaya iyi. Ndikati hamungakwanise kutaura nyaya iyi imimi mune vanhu ava. Inini zvandinotoita ndekuti ndotodedza amasabhuku ari pano. Ndobva ndadedza vaganda, ndobva ndadedza baba vomukomana uyu vanova mwoyo, vanove sabhuku zvakare. Iye mukomana uyu pandakadedza vanhu ava haana kuuya, akanga asipo. Ndobva ndabvunza baba vacho kuti ko mukomana ari kupi, zvikanzi abuda ati ari kumboenda kubasa. Uyu mukomana anga asipo pakazotaurwa nyaya yacho. Ndio ine maminitsi mamwe andakauya nawo kuno, ndofunga pane maminitsi andakauya nawo kuno pakatongwa nyaya iyi. Ava achibvunzwa kuti ko iwewe mukomana waitsvage chii kumba kwemunhu anga akuudza kuti chii usauye kumba kwangu. Saka tapedza kudaro vakazooneswa ava kuti ayo akanga ane mhosva yekumanikidzira kupinda mumba mangu. Vadzimai vangu ava vakabvunzwa zvikanzi saka maakuda kudii, zvikanzi ini ndoda kumboenda kumba kwedu asi ndozodzoka zvangu. Ndofunga maminitsi imomo zvirimo. Ndobva ndanyarara hangu, vakarongedza zvinhu zvavo, ndobva vasumuka. Sisi vacho ndovakatanga kuenda, iye akasara ndokuzoteera mangwana acho. Ndikafunga kuti munhu achadzoka. Ndadaro inini ndakagara, akabva atora mumwe mwana mudiki andinaye, ndobva akaenda naye, ndobva asiya mwana wacho ndiye andanichigara naye. Iko zvino vese ndakugara nawo hangu vana vangu vese. Ndobva aita sei, ndokuenda. Ndagara kudaro ndakatanga kunzwa nerunyereko kuti vanhu ava, uyu mukomana akatozoteera akugara namai vaya kupi kuChegutu. Vandati kuna vanhu ini ndoda kuzoonera chokwadi ndega, musaite zvokuita sei zvokundiudza. Saka handina kumboda kuzvitsvaga, handina mboda kuvatsvaga kuti vari kuita sei kana kuvateerera. Saka rimwe zuva ndakagara mumba mangu neni mwana wangu musikana mukuru, ndofunga kuma 25 years.
ndinzwa ari kupopota pafoni achitaura namai vakafa. Ndomubvunza kuti kwaiwe nyaya yawaramba uchitaura nguva yese yakareba kudai inyaya inombori nyaya yei? Zvikanzi ndiri kutukwa namama kunzi iwe ndori kufamba uchitaurira vanhu kuti ndinogara naEvans kuChegutu. Ndikati saka iwewo wati kudii? Zvikanzi ndavaudza ndikati imi pamakatanga zvinhu zvenyu ndandisipo, uyezve mama ava vakandiripisa gumbezi mushure mekunge ndaona mapikicha nemashoko avaitaura erudo naEvans. Ndikavabvunza mama Ashley, ndikavabvunza mama kuti ko muri kuzviitirei? Ndobva vanditi wandifumura, saka ndoda kuti undiripe gumbezi. Adaro mwana uyu hanzi ndakaenda ndobva ndanotsvaga gumbezi riya ndobva ndavaripa. Ndobva ndati pamwe nyaya yaita sei yapera. Ndokuzoziva kwandakaita kuti zvishuwa saka vanhu ava vari kuita sei, vari kugara vese uyezve vari kudanana. Ndofunga iye mwana uyu ane affidavit yaakanyora yandakauya nayo kuno, iye nemashoko ake nezvaakaona pafoni pacho nezvaakaitwa nepaakaripiswa gumbezi. Ndadaro inini ndakazoti garei, ndobva mwana wangu mukomana ndinogara naye ndamuti ko iwewe kuholidhe kwamunoenda munogara kupi? Zvikanzi achitogara kukaguyu kwandinoenda kuna mama, asi tinoti isusu kana Evans auya tinonzi endai kwasisi kwamaiguru kumapiri, tosiya Evans arimo mumba umu. Pese patinoendera kuholidhe ndo zvinenge zvichiitika. Ndokuziva kwandakaita kuti vanhu ava vari kugara vese vari kudanana vanhu ava. Saka nguva yese handina kumboda kuvatsvaga kana kuti ndivateerere kuti zvinhu zvaingobuda zvega. Chimwe chitiko zvakare chakaita kuti ndizive kuti vanhu ava vari kugara vese, ndekuti kamwana kangu kadiki kaitamba nemumwe wako vachitodya patebhuru. Ndobva ati uri kuziva here iwewe kuti inini ndina nadhedhi 2 mwana wangu mudiki? Ndo zvikanzi ine mwana wangu mukuru, zvikanzi dhedhi inzwai zviri kutaura mwana uyu. Ndozomubvunza paya zvikanzi ndo zvandakaudzwa namama kuti ndina nadhedhi vangani? Ndina nadhedhi 2. Ndobva ndaziva kuti pane zviri kuitika. Uyu mudzimai uyu adaro akazoti musi wa22 ndoku 22 April gore rino iri ndobva asvika kwaSabuganda. Ndobva ndadedzwa naSabuganda inini ndiwe ndizomuona. Ndasvika kuya akabvunzwa kuti wanga wafambira nyaya dzei? Ndobva auya akanditi anga afambira kuzondipa gupu rodhora. Ndobva ndati manje nyaya iyi ndakaimhangara kudhara, saka zvegupuro rako iri ndofunga patinenge takunotaura nyaya iyi ndopaucharatidza dare kuti uwauya nechi negupu. Ndobva dhora riya ndariramba, ndobva asiya ari kanda paya payadhi paSabuganda. Sabuku vakamudza kuti iwe nyaya yako itakamboigarira pasi, saka nyaya yako yaakumberi kumatare. Saka chirega kuita sei kuramba uchimanikidzira munhu, chiendai senzo nyaya yakumatare, chiita sei chiregai munopedzerana ikoko. Ndingakuti muchidimbu ndo zvakaitika. Mudare chese tine nzeve dzekunzwa tanzwa. Amai, muri kunzwa here zvekutaura nababa? Pamusoro imango zvekutaura nababa ndiri kuzvinzwa, asi ndofunga tamboratiswa bhaibheri kuti tichataura chokwadi. Ndichataurawo semaziviro andiri kuita, handingakwanisi kuvapikisa zvangu, asi ndichataurawo semaziviro andiri kuita kana dare richindibvumirawo. Tinokubvumirai. Zvakaitika musi wamhene wavari kutaura waApril 2021 na2021 mumashure macho ava vaEvans ava musiwa ndo vaiuya kumba. Takatanga kuwirirana kudhara tese sefamily, navo vachiwirirana navo taimboita zvekuimba tese pamwe chete. Saka pakugara nekugara pese vaingouya kumba kwavo kwakusina magetsi, vachichajisa zvinhu kumba kwedu, vachiita sezvese vaingoita kumba kwedu, mafoni nemalaptop kumba kwedu. Vaitigadzirira masofa nemadhoozi pavanenge varipo, nguva zhinji vaigara kuBulawayo. Saka pavakauya apa isusu tine kunetsana kwatanga tichiita kubvira muna 2021 navacharewo. Saka kugara kwese kwataita ukoko tichinetsana kudaro
takazotanga kunyanyisa kunetsana muna 2018 takatozosvika pakuenda kukoti yeapa kubva tanosvika pakuudzwa namajistrate kuti tapedza kutongerwa nyaya yataitongerwa yemaintenance kunzi vanhu imimi dai muri vamwe mataurirana mamiriro akaita zvinhu zvenyu hachatomboita ngapawane hwana ane chivi ndaudze mumwe chokwadi kubva taenda ini nepesaka nekorarana zvokushingirira kubvira 2021 nezvaiitika mumba medu. Saka Evans akazouya muna 2021 kumukwasha ipapo ndo patata kunetsana zvisingatomboita navacharewa tasingataudzane tasingarare mumba mumwe chete. Maproblems aita kuti tinyatsonetsana isusu pauviri hwedu ndepe nyaya yekuti vacharewa vachengete mhuri yavo zvakazoita kuti ndisvike pakunoenda kumaintenance mumba chaimo sorry handizive kuti ndotaura nchiti chii but mubedroom chaimo ndakanga ndakufungidzira kuti maybe nekunwa chikwakiyana kwavaita kana kuti chii makanga musina kana chaiitika. Saka zvakaita kuti tiite maproblems akawandisa tainetsana zvimwe zvavisingatomboita kusvika uyu mukomana yakazouya muna December wacho wa 2020 akauya December 2020 mumba medu isusu taigara mamusina do rekukitchen kwataibuda nako ranga risiri kuita ndofunga tatatove ne3 months rakadaro. Saka uyu mukomana ndiye aitigadzirira madosi kana aripo ndiye aitigadzirira masofa edu achitigadzirira maari. Saka pane day randakabva ndazoti kuna vacharewa ndiri kukumbirawo katitaure naEvans akauya atigadzirirawo dho tanzwa nekuti kuseni tinobvisa dho tizoridzosera kubva vanditi alright kubva vabuda kubva vaenda kubhawa kudaro vakabva vazofona vari kubhawa kuye ipapo pacho vakatonditi chifondera Evans wachaiya kuzobhadhara kubva ndavati ndanchikumbirawo kuti this time timubhadhara nokuti tiramba tingomushandisa mahara kubva zvanzi alright tinomubhadhara kubva vaenda kumashops ndopa vakabva vazonondifonera vari kumashops vachiti hanzi ndataura nagari marino kapenta wechikoro kuti agadzire dhoo. Saka udza Evans achirega kugadzira dhoo rino. Saka vakabva vazofona vari kumashops vacharewa vachiti dhoo ngarirege kugadzirwa udza Evans asagadzire dhoo ndataura nakapenta wechikoro nekuti isu taigara pachikoro kuti agadzire dhoo riye. Kubva ndati manje Evans wacho atosvika atoti ndakutosvika anga achoti hanzi ndikuenda kunonzi kwaZulu kunogadzira wardrobe kana kuti kitchen unit saka ndotori murudi ndikutouya uko kubva ndati manje atosvika Evans uyu. Saka uyu akabva asvika kubva anogara pasofa asvikogara pasofa achiburitsa zvinhu zvake zvokugadzirisa. Ini ndakuomerwa manje kuti ndimudze kuti regera kugadzira dhoo apo tambomuti toda kumubhadhara for the pekutanga kakari kekutanga kuda kumubhadhara kubva ndakuomerwa kubva ndamira padhoo kunze paveranda. Saka ndakatomira kudaro ndobva ndakabva ndaona vacharewa vachiuya ndakatoti mwari kudzwa kubva vasvika vacharewa vaya vachisvika bva ndatovati vacharewa chiudzai mimi Evans kuti asagadzire dhoo inini ndazeza kumuudza kubva vapinda kubva vasvikomuti ivo vane hasha vagara vari munhu ane hasha vaingo vanongoitawo rafu. Saka bva vasvika bva vatomuti Evans rongedza zvinhu zvako kusiyana namai ava mheno vangoita zvirafu kudaiso handii kubva arongedza zvinhu zvake mubhegi rake kubva vabuda handisiuziva kuti vakataurira nei beta madays mukomana asingauye pamba pedu akuchajisa mafoni panext door pevamanonzi made in pay akanga asiya kepi yake pasofa mba medu kepi yenda yakazenge yatorongedzeka kune mamwe madosi. Saka day irori ravari kutaura manje rinenyaya yavari kutaura aifamba nevamwe baba vanonzi abashu kubva ndamudedza ndikati naiwo yotore vanonzi baba tini kubva ndati yotore heti yako wakasiya kepi munomu kubva aramba zvekuti panyaya yese iri kuitika ndikuzvipa mhosva zvisingatomboita yakatozoitika dhera chero kubva aramba kuuya kuzotora heti kubva ndamumanikidzira kuti yotore heti yako kubva auya. Saka akati achingopinda mumba kudai so heti yakanga yauya nekamwana kedu kadiki kudai vacherewa vachipinda nedhoo randaiti raida kugadzirwa rokitchen riri vachipinda ndopa vakasvika vakasvikoharasana nauyu zvisingatomboita kuda munomu ndakakuti chii handikwanise kuvati vanonyeka but inini pandinoziva kuti vakamuudza kuti usasvike pamba pangu ka1 day ravakaenda ivo vakazonzwa vachinditi ndamuudza kuti asasvike pano pangu ndopa vakandiudzawo futi kuti asasvike pamba pedu isusu kubva vaharasana pamwe pavari kutaura kuti hanzi akaramba kubuda ini handisi kupasiva nekuti ndiri kuziva kuti akabva abuda achienda. Inini kubva ndasara ndiri mumba
vacharehwa ndopavakabva vandibata. Inini kugara kwandakaita navacharehwa kwese vana kubvira vandirova kundibatira kana kuti shamu kana chii kundirova, but vane kamwe kamurovero kavaita handizive kuti vane utsinye here kana kuti chii, handikwanisi kuvajaja, but vaiti kana vakuda kundirova so hamenoti kurova here, vaibva vandibata zvezvekundibata zveutsinye zvekundibata pauro kudai. Saka pasofa pavari kutaura ivo ndakanga ndakamira pasofa riri mumashure kudai, so ndakapira kuti kusofa ndopavakabva vandibata vachindoti haunzwe chichi kubva vandidonhedzera pasofa bva vandibata pauro panapa. Ndopandakabva ndatora foni, ndakabata foni yangu ndandakatoibata nakudhara, yanga isina peteni, yanga isina kana chii, handisuzwa kuti chii chakaitika, but yakabva yatofona. Nhamba dzandandapedzisira kutaura nadzo ndedzamukomana pandai mutauro yekuzogadzira dho, pataitaura nanyaya yedho, handisuzwa kuti akanzwei kana kuti akanzwei. Ndokudzoka kwaakaita kumba kwedu. Achidzoka kumba kwedu ava vakanga vakandibata, akasvikovabata kumashure kudai. Nyaya iri kutaura yekumapurisa, yekumapurisa kumapurisa kwavari kutotaura ndo vakanga vatobatwa nemhosva yekuti vaida kundorova nesimba. Batsira because kana mukutaura kwavanga vachiita nenhau yekuti takasvika panguva yekuti nemurume uyu ndotengwa makazodini zvinopa pikicha kudare kuti mhosva iri kuchema nemunhu inogona kunge yakaparwa. Saka tanga tichivada kuti vatsanangure pavanga vari kutsanangura ipapo, then tochivabvunza kuti zvakamira sei, murume wenyu ari kuti munonyengana nemurume uyu. Mambo chisoro chavari kutopa chekuti tinge tichienderera kutsanangura kwamuri kuitira dare. Nyaya yamuri kuakiuzwa nemurume wenyu ndeyekuti imimi makanyengwa nemurume, vafunga kuti makanyengwa nemurume uyu, ndopari kuti makanga maakuda kumupa gumuro, iye akanga atomhangara nyaya yake kunoudare, ndo zvavanga vachitsanangura. Saka nyaya yenyu yamuri kutsanangura, muri kutsanangura story musingaise defense kana kupindura zvekutaura munhu muchiramba kana kuti kudii. Imi mutotaurawo mafambiro akaitawo dzenyaya. Isusu kana mamhangarirwa mudare munofanirwa kupindura munhu. Zvino kutotaura henyu zvaiitika, zvaiitika zvacho izvozvo zviri kutaurwa neuyu zvinove zvinogona kunge zvakatodii, zvakatoitika, handidi makwara. Saka imimi chatanga tichifunga ndechekuti muti aiwa baba vari kufunga kuti takanyengana nemurume uyu, kwete chakati chakaitika pakati chikazodai chikadai, handidi makwara. Inini handina kubvira ndadanana nemurume uyu, ndanditraya kudhifenda mashoko avo avari kutaura. Zvandiri kutaura zvese zviri kudhifenda zvinhu zvavari kutaura, nekuti vataura zvinhu zvekunyepa zvakawanda. And pamusoro idare pane zvinhu zvekuti chivindi chavo chekutonyeba zvimwe ndiri panapa zvakutondiratidza mashoko avakataura. After ndabva kwavaganda kwavari kutaura, indasingazive zvokuti vakandiripotera panapa. Ndakaenda kwavaganda ndichida kunotaura navo nenyaya yevana, vakanditorera mwana mudiki, ndiye akakonzeresa kuti ndiende kwavaganda kunotaura kuti tochengeta sei vana. Vana vacho vari ikoko vari kuchema kwandiri, vari kugara vakafona kwandiri kuti tine nzara, ndichitoendesa chikafu zvavari kuziva ivo, zvokuti chivindi chavari kutotaura. Vakasvika pakundudza kuti ndabva kwaganda, vakandifonera, tikatopedzisira takutaura pamameseji, ndikapedzisira ndavatsiura kuti handimuri kuti nyaya yakaenda kudare, komirirai kakuti dare racho rititonge ritaure. Vakandiudza kuti vacharehwavo, vakandiudza kuti hanzi nyaya yatiri kutaura iyo inotori delayed, hameno inonzi delayed match. Pandakanga ndakutozotaura kune vanhu kuti hanzi inonzi delayed match, ndaifungidzira kuti vari kutaura kuti vanonokerwa nenyaya. Kubva ndatozonzwa kuti hanzi yakatongwa kudhara, kubva ndatozonzwa bhururu wavo achitaura kuti hanzi vari kuti vakabhadhara vanhu vekunoku. Nyaya yakapera kudhara nekuti vakabhadhara vanhu vekunoku. Saka chivindi chavari kuita kana vakabhadhara vanhu kuno vanhu vabhadharwa kuti vaidei, handisi kuziva. Inini kwandiri fair izvi zvandiri kutaura ndezvemunhu akatondudzawo zvavakandudza vakanditi i-delayed match. zvinoita hatikuzivei kazi, handimona ndatongouya handikuzivei kuti murume wenyu ndio pakati vatitovaziva. Ava vanonzi mambo nyamwenda, ndiyo hatina munhu atinoziva pakati penyu kana hanseni, handikuzivei, but tikuti matauriro amamuchitai
anotsigira andisi kuti muri mwenje upi ndeupi muri mwenje kowa makatora muchimanikiza kuti anotora iti ndeupi asi makanzi asauya pamba aiwa ndimanjidiro vakazvitaura kamwe but makamumanikidzirei kuti anotora iti ndaida kuti atore iti ende haana kupinda mumba kumberi zvekuti kana kuti kupinda mumba ikoko ndimi makamumanikidza ndimukudero makamumanikidza handikani munhu wechirume murumanikidza kuti anotora iti yeti zvayo mati anopinda kumberi haana kutopi akanga akatomira nechepadho ivo vachida kutopupura chokwadi akangoti padho kudai sokudai ivo vachipinda nedhore uku vachisvika madhozi ese akavhurika zvekuti nyaya ini ndokutaura chokwadi nyaya yavandisikuziva kuti vakuti hati kumuona pamba zvaita handisi kuziva kuti chii chakanga chaitika nokuti sotainetsana ndikutotaura kuti murumaningaone mafambiro varondedzera zvese murumaningaone mafambiro inini mambo ndokumbira ndikaitonge ndikutanaro mafambiro avakavaona hamusi kuita kunge mukutanaro asi kutaura chokwadi chekutanga muri kuti imimi dare redu rakatengwa ndozvo chekutanga ndo vakazvitaura vega izvo vakazvitaurira vega ende handisi kutoziva kutiambuyazoeka zvamunoita nevava hazvisizvo zvamunoita namambo kana mambo vakuratidza kuti vakutaura imi nyararai tererai ambuya ndaikumbira tisingapinda pamwechete ndichikumbira hwambo nareta nayo yavo inshort timbowanzwa mucha ava vacho mhosva yacho ari kuita kumba kwangu haasisiri noma haasisina kumira zvakanaka nepandakazoona kuti the only way kuvasitopa mirai vese mirai mawiro aanoita kumba kwenyu anouya ari saani uyu munogara anouya ari saani uye mi munogara pamba ipapo here ndogara pamwe everyday saka iye anouya ari saani aiuya pekutanga achikumbira zvochenzisa foni saka ndobva ndatoona kuti next door wenyu haasi next door wenyu anochajisa foni anobva brazil ravo ava nditicha basi pachikoro uyo mwana wavo chizvarwawo chemupurazi wekoko ane purazi ravo saka pekutanga ndakambozvitolereta ambuya murutiji ambuya pamusoro ndangoti nyaya iyika nekuti hatisi kufanira kutaura ngaitongwe zvainoda kuitwa inzwa yambuya ndichakuchajai kuno kwambwira hatizivi vanhu isusu hatombozivi kuti munogaripi nimazona saka munhu akataura zvaanotaura akati kudii kana kuti kudii ko imi munotyai kutongwa kuyu musiri imi munhu akanyinga mukadzi womunhu ndiye anotongwa wai muchigwira ndachikumbira dai zvaibvira ndatsvaga munhu ndakudedzere munhu wandinodanana naye handisi kuramba kuti aripo munhu wandino uyu anenge atifira nyaya dzemara dzemunhu iyeye anenge achitofira nyaya dzemara wandinodanana naye aripo wekuti ava dai vasvitsvaga vane zvavari kutsvaga ukwaari ndofuna magirachi avo inini wangu wandinodanana naye aripo kwete kuti zvekuti ndipiwe murume wasingadanana naye aripi munhu wamondanana aino anodanana naye aripo kana mukatondiripisa inini maybe kwete uyu anenge achindipirawo dzaasingazii kutaura chokwadi pamberi pamwari ndianotumwa achitumwa kupa atu handina uyu chandinoteta pari zvino anofira afira jiya abatwa nemhosva aiwa tikuvhunzai anofira dzaasingazii abatwa nemhosva ameno ava ndavakatopindura ndavakambidza kuti dinechi isatishandisire banditi ambuya kumba kwenyuzvo asi kai mwanyi wakwanza zvekuda kutochema kuti munhu shuwa aiwa anofirawo mara anotofirawo dzemara usanototi nyaya yacho kana ikatonzi yabata inini ngaibata kwete kuti inobatana nauyu amene ndikatoripawo mhosva isingaiti munobvepi munobvekanga uhondo hondo kwenyu bati dzidzai kudzikama kana pachitaura nyaya ukazi
kada kubata ichonga pakuri kusaziva mambo nekuti ndachitshaya kupindura zvavangavataura ivo tauyawo isusu ndakuti tikutobvawo kumusangano namama tapinda muno ndasoemanzondaa timborondedzera tinzonyaya tiri kupinda nekuti uye matauro anga achitwa pamwe taizorasika sevanhu vasingaziichi saka ipapo ndo pakatengwa vanhu iri kuti toda kunzwisisawo kuti chii handisitombozviziva handitomboziva nezvepana nditombozviziva munhu mama iyi muchato Wow. marriage certificate chapter 5:11 inoratidza kuti mai ava mukadzi uyu pane maafidhavhiti akauya achiiswa mudare nemurume uyu akanyorwa nevana vaamai ava achitsanangura kuti ndanyora afidhavhiti iyi ndakaripiswa namai vangu vachindipomera mhosva yekuti sei ndakadisclose nyaya yekuti ndiro vanofambidzana nani naEvans wachona ndiro. Saka isusu zvavanofunga kuti munhu angataurire munhu kuti ndaenda kudare ndanotenga munhu kudare, sekretari wedu akatengwa nemunhu auya kuzomangara kudare, zvinobatsirei asiri iye anotonga nyaya kudare? Ai nyaya kudare tongwa ma. Saka kuita ndikumaya kuti noimba mu. Right. Ngoitaura ai tinozoipa rimwe date. Ndizvo zvomba. Ndotonya zoita nyaya. Yes. Kana ndisina vantu kumanya. Ndizvo. Pamusoro ima. Ngoti notenderwa here kutaura nyaya yemwana kunza akanyora afidhavhiti. Mozotaura muswaji. Zvatiri chakondi. Chatozomuda mwana wacho. Zvingatokosha. Vataura munhu vasvika mambo pekuti pana ndoda chaiyi hamuna kuda kuspecify kuti wandinoda chaiyi pane wandinodanana naye aripo iroro manje manje iroro gemo rinoitwa netsuro mambo yorozene tererai isusu takafuta mombe katsuro zvakanoita kana kachimhanya kuseri kwemusi wacho kune waito kana kaita kurasisai bhora kana kudai so kawaiti kaya kuva kavhara ambo adzochemerera dzakadai muda kuti tirase kusii hatisi kuzombotazana munhu asina mamangari wedu ndeuya ndowatida kutsvaga kuti akapara kana vachitomboyengwa utitaridzawo muchato uyu ndichatozodzokaonawo kuna mambo uyu nekuti ivo vanotori nemhosva navo muchato wowavatotya kutobuda mai nzwai tikuti imi zvamuri kuita zvose nemukutoti mune munhu amodanana naye muchigiya muri mukadzi womunhu mune muchato ati mazoona saka zvinokuwadzisa uningi zvinokuwadzisa vanhu vacho vanodanana nemi ai mamana havana kubvira vandiroora muchatoona baba vamwewo vekumusengezi vanonzi havana kundiroora but ndimi akachata ndimi kamaaunzei kuti ndakachatiswa nani nababa vavakatenga makachatiswa nani papi makachatira asina kumusengezi makachatira pachechi pachechi vakatenga baba vanonzi vamapiye vakatenga kuti vaite baba vangu muchiwirirana ndatisingawirirana navo hakuna zvakakumangara mune makore mangani vakazochatoi kana kuchitongwa zvakanaka kuno kuti chatoi mangarawo maya vaitodza timatongo zvakanakaambanyira kuti mboteerera giraiti mai kuti noi munhu anotora atobuda ndodzoka but maya vaitodza hanzi dare rino rakatengwa i-delayed match. Mambo wakasvikira kuti aiwaka idzi ndo nyaya dzatinorwarira. Naizvozvo tichazokupai nhau iyoyi pamberi apo tichikuzivisai kuti yazotongwa sei. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Kusubscribe ndiko kwatinokumbira kubva kwamuri. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana
tichazoonana nerimwe zuwa. Hama dzangu, ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.